Kazoi kazoi mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva sekuvimbisa kwatakaita kuti tichange tichitenderera nenzvimbo yeMash East. Makatoona tiri kuMudzi, mukatoona tiri kuVangawe, nhasi uno tiri kuMabuja. Ehe, tiri paMutoko, hanzi paifanirwa kutonzi paMutoko, hanzi paisafanirwa kunzi paMutoko, paifanirwa kunzi paBuja. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndinovimba chirongwa chanhasi chichakufadzai, chirongwa chatiri kuendera mberi tichiburitsa nhau dziri kuitika munzvimbo ino yeMutoko. Ehe, sekutaura kwatakamboita, nzvimbo ino yatigere inonzi Nyamakwere Lodges and Conservation. Eka ndo vari kutichengeta kuona kuti tagara zvakanaka here, tiri kudya zvinonaka here. Munondiziva ini nechikafu, ndosaka dumbu richiendera mberi richingokura nekungokura. Kuguta kwandiri kuita pano ndeveNyamakwere Lodges, saka tikuda kuti tivape mukana mudiki diki wekuti vambotitaurira pamusoro penzvimbo yavo. Ndinokukumbirai mukoma navanzvadzi, musvike timbokurukura zvishoma shoma. Ehe, mungangotanga nekuzvizivisa zita renyu. Tokutendai mukoma Andrew nekutigamuchira kwamaita pashow yenyu. Noitwa Tafadzwa Prosper Bvunza Wabaya, tiri director pano paNyamakwere. Ehe, ndo director, ndo vanodirector things, eh? Ehe. Ndokutendai mukoma Andrew. Ndinoitwa Rumbidzai Mamvura, ndiri manager paNyamakwere. Manager, zvaunotuka manager variyo. Ehe, ndiri kurangarira kambo ikako. Tingoda kuti mungotitaurira pamusoro penzvimbo ino. Ndezvipi kune vangade kuuya pano? Ndoda kuti imi mungondiudza zvinhu zvitatu zvamuri kutarisira kuti vanhu vange vachiona pavanouya pano. One. Alright, pano paNyamakwere tine marooms for accommodation, tine swimming pool kwaMutoko. Alright, pamarooms musamhanye, toda kunyatsodzokera pamarooms. Ndezvipi zvavangatarisire pekugara? Marooms edu, tine maroom epresidential suites, kune anenge aine lounge, munenge muchiuya kana nemhuri yenyu, kune bedroom and a lounge, muchitandara zvenyu muri mulounge. Then kune vane mhuri dzinenge dzakati kurei, tine marooms anenge aine matwin beds ekuti mapinda zvenyu menyu mumaexecutive suites, tine anokwanisa kuaccommodata vana. Ndaona firiji futa. Firiji irimo, DStv and WiFi murimo mese. Ndichiona hangu Chelsea, yes. Liverpool. Yes. Ndirimo. Murimo. Ah. Muchimwa tea. Number two. Yes. Chimwe chamuno. Tine conference facility pano for macorporates, inoaccommodata up to 250 vanhu. Yes, tine zvakare restaurant and bar. Pamambotaura kuya kuti kudya, tine pekudyira pakanaka ende muchimwira-mwira zvakare. Aha. Dai Chihera varipo, Chihera ndovaziva achifarira Amarula. Amarula. Asi Tando, haa, Tando hanyanyofarire zvinodhaka dhaka. Aiwa, aripo zvakare manon alcoholic cocktails atinogadzira imo muNyamakwere. Mazvinzwa ka, ndiRumbidzai ari kutitaurira zvamunotarisira kunge muchiona muchitandara muchigara panzvimbo ino. Tasvika kwamuri mukoma vauyi, ndezvipi zvamungade kuvaudza? MaMutoko tiri 143 kilometers from Harare along the highway. Tinowanika on the right side pane thatch hombe ino, hamutadze kutiona. Tine uri muroad kutongoona kuti ndiko. Exactly, hapane nice green lawns yekuti haushayi kuti paMutoko nepaNyamakwere ndepapi. Nekupisa kwakunoita kwaMutoko kuno, we have a nice swimming pool where you can enjoy with your family kana muchinge mauya kuno senge summer yatave. Ndaona Tando akutoramba kubuda mvura. Exactly, ndizvo chaizvo chaizvo. As she mentioned earlier on, we have a conference facility, we have a restaurant, tine bar yekuti kana muchinge maakuda kutandara nemhuri, munenge muchiona henyu TV, vamwe vachidya zvavanenge vachidya. A fully functional kitchen inoservwa all types of meals that you will enjoy. Mavanzwa, asi chinhu chandoda kukutaurirai chinhu one, mhuri yeZimbabwe, panguva ino ndiri kudhaeta, asi ndatadza kudhaeta nekuda kwechikafu chacho. Ndamboti haiwa, izvi ndobva ndaona ndatorwa mwoyo. Regedzai tiregedze kuwesta nguva yenyu, tikupei chirongwa chanhasi chamuri kuunzirwa neveNyamakwere Lodges. Hanzi makasununguka kuya pano kuzogara pano, muchidya zvepano, muchifara muri pano. Ndiri kutaura ndini Mambo Mutoko wemuBuja, ndichitaurira mhuri yeZimbabwe mawariro takaona nzvimbo yedu inonzi Buja ineyi. Uja takabva tiri kuguruuswa tichiparadzana nevamwe vachienda kunzvimbo dzakasiyana siyana. Takazobudira tiri mumaputukezi tiri mumazambiki kumuti muchena tikagara ipapo. Waiva watungamiri anga ari mapahwena anohoreka. Waitsvaka nzvimbo pokugara pakanaka kunonaya mvura. Vachibva pamuti muchena vachiuya kuno vaitsvaka kumakomo machena. Wasvika muno mubuja muno wainangisa gomo iri rinonzi mutemwa iro. Zvino pamutemwa apa panga pano munhu aigara ipapa ainzi Makate. Ndiye anga achigara munzvimbo ineyi. Zvino akasvika akaonana naye. Waonana naye wanga wari wahohondo kuti ipo anenge wasvika wohwisa wotora nzvimbo iyeyo. Zvino wasangana naMakate wakada kuti wamuhwise. Makate anga ano mishonga yakakura inokunda yawo ndokubva atadzirira kuti vangamubvisisei pamutemo apa. Vadaro vakagara pasi vakaona kuti ah uyu munhu uyu hatingakwanise kumubvisa tingaite sei ndokuti no ngatimupe hanzvadzi yavo inonzi japa saka tichiti japa iyi vamupa japa japa akanyepa kuti enda woteerere kumurume wako zvese zvanenge achiita teerera zvese zvino apuwa njapa ndopabva waona kuti njapa anoteera akabva ati no iwe iwe zvinhu zvangu zvese izvo ndakuita muguta rangu iwewe ndiwe wakugozvibika mishonga yacho yamakati vakagara achidaro achitora mishonga yake achibika iye aibvunza kuti ya mishonga yenyu inosenzei achitaurirwa iye achibva atora mishonga achichengeta kusvikira wagara nguva yakakura mishonga yese yapera yamakati yanetisa hondo ndokuchikumbira kuti a ndakumboenda kuona kwababa ndokusvika ubva wapuwa mishonga yawo yese pamusha pamakati panga pasingarire jongwe ndokubva obva kwaatana wake ndokubva apuwa jongwe Vapuwa jongwe ava ndokubva varonga hondo yokuteera manje kohwisa Makate. Vasati vasvika jongwe rakabva rarira tapanga musingarire majongwe. Ndomakate abva azwa kuti no takundiwa hondo yauya iyi. Ndokubva vapinda nomuninga inobva yapinda kubva ipapa pamakate apa ichibva yasvika kopinda muna mudzima aite kutora mvura. Vakatoita sei kubva vasiya vavhara ninga yacho. Zvino ava vana mapakwe naNohoreka vazomuteera havana kumubata. Vachimuteera tobva apinda mudombo kumabvazuva uko. Nanasi badza racho riripo iri akasiya abayira ipapo. Vakasvika kuti varibvise badza racho haribvume. Nanhasi riripo asi kana uchienda harina kuti ringaparidzirwa vanhu kana kuti kuita gungano kuti aendei tobvuture badza anenge atoriona anotsaona nokusodza wasodzi ndokuona badza iri osvika aribate bate kuti ah, kana abva pakati andange ndakodaidzawo vamwe kuti varonde badza iri kuti vazosvika kopatsvaka hapaoneki Zvino nokudaro nyika ino takaito takaipambira ma no eh, makati makati ibva yati buja nobuja aripo mapahwe anohureka ndokuti a ah, una taita hondo iyi basa ranohureka anga ari munhu anovhukira kana kuti anoprofita. Basa raMapakwe anga ari munhu ano vanhu vakawanda aikwanisawo kurwisa hondo. Hondo kuti kachipa nejangano nokuti kana tichigara muno inini nohoreka basa rangu ndinotonga buja rese ndiri mudzimu kana kuti achindi ndiye sekuru iweye mapakwewo Nowana wako iwe ndiwe unotonga ubuja rino rese uri mambo. Saka isisu vana vamapakwe tiripo vana Vanopinda umambo wana. Kwakuya mukoma wedu Dohwe akapuwa nzvimbo yake baba achiri mupenyu ndiye mukoma wedu wechishanu. Paona hwedu mukuru wacho ndiNyamakwere. Wechipiri ndiDawa ndini Dawa. Wechitatu ndiKajiwa kana kuti Kawere. Wechina Gotwe ndiMbudzi yakagara papa ari munyasi mangu pano basa iro tanga ndamutuma. Ndo magara edu tanga achigara umambo hwedu haunetse pakuti naiti achaita anayo zvinoenda hwakaita kutenderera kana apinda mukuru anoteedzwa ana anomuteedzera ana anomuteedzera kusvikira panokupedzisa kubva zvaatanga pano mukuru ndo mapindiro omambo hwedu haunetsi mutupo wedu tiri shumba nyamuziwa bonde rouswa kureva kuti tinorara kana muuswa ndava shumba ka haina bonde kamusango Nakukura nokumimirirwa kana razomita zviri unoona ah, nokumimira nokumimira kuimimirira mhondoro mutupo wedu tiri mhondoro nyamziwa inotonga buja rese ndofunga nyika ino yese yakatenderana vana vanohoreka ukaenda kumasvingo kuno hama dzedu ukaenda kupi kwese kwese tiriyo shumba wakabva pano pachakona mwana wamapahwe ehe E, tichiitirawo vakawanda vaera shumba seni vazhinji vanoda kunzwa kuti mutupo wavo unoteketerwa sei hameno munokwanisa kutiyamurwa here ipapo Ndinokwanisa rega ndichipewo mwana wangu achitaura ndaneta taura kana atadza ndomubatsira nandiwo ari kukura kati kasakuafundisa vanhu zvinozovanetsa Manja Shumba, Nyamuziwa, Ganda nechinanga. Eh, inini ndinoitwa Isaac Gwaura, ndinobva mumhuri yekwaMbudzi eh, yazvarwa naMapakwe. Eh, patinokwazisana nokudeketera pamutupo yedu isisu tinenge Tinotanga tichiti manja shumba nyamuziwa nechinanga eh, nyakumimiriwa tsoka ndokwasana kwatinoita isisu ndokudeketera kwatinoita waira shumba eh, mumhuri yemapapwe ndichiwedzera mukutaura kwaita mambo mutoko munonzwa pachinzi nechinanga mutota Patakwasa ndofunga manzwa pandadeketera manje Nyamuziwa nechinanga mutota e, nechinanga uyu mwana wamutota e, nechinangawo ndiye azozvara vana mukombwe vana marowashena kuti kuzozvahwe nooreka e, namapapwe And pana Marowashena naMukombwe ndo vakatanga kuuya vachibva kuMozambique vachitsvaga nzvimbo ineyo vakanga vane vana vavo vanoti inooreka iyeyo naMapapwe pavakasvika vachigara muno vachimema ndopavakazoona e, makate uyo ari kugara pagomo ramanzwa richitaurwa iro richinzi e, mutemwa iro pane maruinzi ka ipapo Pamunoti mamarudzi mamarudzi pamunouya apa pane mm. mapaka ari ipapo ndopaaigara because aishandisa mapaka aya mishonga yanga ichinzwa yamanzwa ichitaurwa namutoko hina chifi mutoko e, ipfuta raibika remushonga wake raizoshandisa chi raiitisa kuti aite maminimini iwaya saka maminimini aya ndaakaatrakta onooreka achiti uyu uyu pfuta iri mushonga uyu pfuta iri raida iri Pamazonzwa pachikurukurwa hurukuro yenhoroondo yekuti eh, wakazomupa hanzvadzi yavo Njapa, panga pane interest yekuti Njapa uyu akwanise kuona kuti pfuta riri kumuitisa mini mini iri nderakaita sei kusvikawo Njapa uya azoriona pfuta riya riya ndiro akazoitawo kuti hanzvadzi yake inooreka uyu adyewo pfuta iri asi mapapwe haana kudya futa because mapapwe haana kubvira ati amuka mhondoro muno akamuka mudzimu akanga ari inooreka saka mukugara kwawo munyika yebuja ineyi yamumaoko manohoreka namapapwe wakazosvika pawakaita chibvumirano chekutonga chi mutoko ineyi wakazonosvika pokuti iwewe mapapwe mutoko ine uchatonga uri mupenyu ndosaka muri kuona imba yedu isisu yamapakwe yari kuverengwa ichigara ushe hwamutoko nohoreka Muno maMutoko anotonga uri mudzimu. Tese tinopinda ushe hwaMutoko. Kana anopinda chete uchinda uheadman uya uya. Tinotoenda kwanohoreka kwaCharehwa kwamava muri kutaura kuda kuenda kuya. Tinobva kuno uka hakuna anotanga kupinda pahumambo. Kunobva kuno uku tinonongedzana chete kudzimba kuti uyu ndiye akupinda uku. Asi tinotozoenda naye kudzimba kwanohoreka kunomusuma kupi Ikoko kana takubva uko tamusuma zvapera zvekudzimba uyo akuchizoenda kuhofisi kwaDA kuzononyorwa kuti agare umambo amambo mm-hmm. ndo process yatinofamba nayo hakuna anotanga kidaba umambo takandogara kunoku tinoto tinogara kumusha kunoku tahurongana dzimba dzabvumirana kuti ndiye akupinda ushe uyu chief mutoko ndiye anotakura muchinda akugara chi akupinda ushe kuti tiende kwanooreka Saka muganho wedu wetagara kuno kunoore kana mapapwe wakazosvika pokuita right iwewe mapapwe nemhuri yako tinoita muganho chitora iwewe mogarawo mhiri yachitora mhuri yanooreka yogarawo mhiri yani yachitora asi tishandidzana pakufamba kwedu hakuna ba iboundary chete chitora uyu asi isisuwo mhuri yamapapwe hakuna bamera shumba anowigwa kumhiri kwachitora nzvimbo yanooreka E, tinotouya tichiwigwa kupi kumhiri yachitorowo kusaidi kwedu kuno kwamapapwe kana uri mwana wamapapwe unotodzoka kuya unowigwa kupi kana dai ari mwana wamapapwe aroorwa kupi aroorwa kuarea nzvimbo yanooreka anoto kana afa anotouya kuzonowigwa kupi kuno kwamapapwe e, ndofunga pane pandiri kutadza kunzwisisa Pana Mapakwe naNehoreka, ukama hwavo vaviri ava hwanga hwakamira sei? Ukama hwaMapakwe naNehoreka mukoma nomunin'ina. Eh. Vese ishumba. Vese ishumba. Wese ishumba Nehoreka naMapakwe tiri shumba. Eh, pane pamwe zvakare ndinonzwa zvichinzi Nehoreka mudzimu mukuru. Eh, vanhu kana vachitaura mashoko vanenge vachirevei? Zvakanaka. E, kuti nooreka mudzimu mukuru munoma mutoko mubuja rino rese mudzimu wakabata nyika yamutoko ino yese yatiri kutaura yebuja irinei e, ndinooreka ndiwo mudzimu svikiro isvikiro nooreka mm -hmm. because Kufa kwakaita Nohoreka akazobuda mudzimu wemhondoro akubuda manje ndosaka pamanzwa paye paye ndiri kuedza kutsanangura kupatsanura mapapwe naNohoreka kuti mapapwe anotonga ari mupenyu mm. sekugara andimboona chief mutoka mm. ndo vari kutonga mutoko ineyi havasi kutonga pamudzimu vari kutonga vari panyama oh. imi mukakanganisiwa kana nomumwe munhu uko akukanganisirai akubirai aita whatever nyaya yati kuti imhosva dzinowirirana nokuti dzinotongwa mutsika dzedu dzechiwanhu anouya kunotongwa nachief mutoko kuno mhm. zvaa zvekumudzimu nohoreka akanga asiri mudzimu wokurapa asi wanga uri mudzimu wokuchengeta nyika ino iyi yamutoko ineyi saka moinzwa kuti mudzimu mukuru nyangwe panguva yehondo pakakurumbira hondo munonzwa midzimu inoverengwa kuti kunoverengwa wana anohoreka wana mbuya nehanda wana chaminuka e, ndiyo midzimu yacho wanana anohoreka kwavari kupindawo kulaini remidzimu iri remashawe makuru ndiwo makombwe ndiwo ehe Ah, muri kuzvinzwa mhuri yezimbabwe ndo chikamu Ah, chatiinacho ndozviziva kuti vakawanda vachataurisa chaizvo vachitaura kuti neshamba sei wada kuita nhau iyoyi. Ah, ndinozviziva chikonzero munochizivawo futi asi ndaona zvakakodzera kuti uh, mhuri yese yezimbabwe munge muchizivawo nhoroondo iyoyi ko ndokwatakabvaka tinoda kuti tizive kuti tisu vanani e, tiri kubva kupi uyezve tiri kuenda kupi pane nhau yamataura imimi ye mati ibadza rakatema paruware semataurwa azvaitwa namambo ndanzwa sekuti tikati isusu taakuenda kuda kunoriona hatirione e, chokwadi harioneke nekuti zvinhu zvakaitika kana manzwa muhurukuro yataurwa namambo iri kutaurwa nhau yamakati e, ndinofunga manzwa ndichizotsanangura kuti mishonga iri kutaurwa namambo yekuti Makate akadya mushonga ipfuta. Pfuta iri ranga riri rokudya raimitisa maminimini. Saka maminimini aya chinhu chokuti chimwe chinhu chinoitika usingaoni. Zvakangofanana kuti unokwanisa kufamba kusvika imwe nzvimbo. Wongonzwa paimwe nzvimbo wongonzwa kana kuti miri yako ko inongoti nyau nyau so. That thing iyoyo inoitisa kudaro iyaya. Pane zvinhu zvinenge zviri around iyoyo nzvimbo iyoyo dzimwe nguva panenge patopfuura nechimwe chinhu chikuru kana kuti shumba yapfuura nepapi neipapo saka iwe unongonzwa imwe feeling inoitika ipapo saka manzwa mambo wari kutaura kuti unokwanisa wanovhima vaya vaya vanhu vanovhima kuriona kuti atoriona anokwanisa ngotoda kundovhima ongoita kana tsanga iro riya itsanga kuti ariona asi kwete kuti unotoita mission chinangwa chekutoronga kuti ndakaenda koriita sei koriona haurioni munokwanisa kutaurana panapa tokuti ne, e, neshamba ende moita sei motonoona badza riya rakaroverwa pachi parumare paya paya hamurooni tinonzwa zvakare kuti paruware ipapo panooneka tsoka hanzi panoratidza kuti pakambotsikwa um, nguva iyoyo yaana makati uye zvikadhinda pamusoro peruware dzinooneka here kana kunzi nhasi uno tikati taakuenda dzinooneka here kana kuti ndizvo zviya zvamuri kutaura kuti zvinotoitika zvemasanga Hongu, hairuwa hadziwanike ba asi system yandatokutaurira iya yamanzwa mambo vari kutaura zvakare kuti eh, ndozvekutowanika zviya zvekuti vanhu vari kuvhima and kazhinji kacho ndozvekuti chinoonekwa nomumwe munhu asina basa nacho iwo ukaenda uine chinangwa chekuda kuchiona haugoni kuchiona asi kuti angofambawo zvake nenzvimbo iyoyo asina basa nacho anokwanisa kutoona ko nyika iyi inenge tsoka iyi asi kuti azodzoke achida kuiona tsoka yaagona kuiona imhepo ah, muri kuzvinzwa mhuri yezimbabwe ndizvo zvimwe zvezvishamiso zvatingati zviri uh, zviri munyika yedu yezimbabwe nekuti muchiona ndichibvunza kudai tange totonzwa nemakuhwa vamwe vachitaura kuti a ah, badza iri harichisina mupinyi e, riripo vamwe vari kutaurawo kuti e, hanzi rangosara musoro wacho ndouri paruware mupinyi wacho unenge wakatosvikira kusakara nemvura saka ndosaka tanga tichida kuti tinyatsonzwisa nhau iyi kuti yakamira sei asi sematauro amuri kuita zvikutoratidza kuti chinhu chisingaonekwe nemunhu njee zvichireva kuti vanokwanisa kunge vachiona izvozvo tingati vanenge paine chiri pavariwo zvakare handizvo Ya ndingatsigira kutaura kwamaita vaNeshamba kuti eh, ndofunga nemuhurukuro matataura kana kutaura kwaita mambo izvozvo hazviitiba kuti kashoma ndiri kuti isisu kunesu nokuti titi isisu kana pakakurawo watenza mambo wamuri kuona kuti titi isisu ungatoenda uchingochionawo kuti undori zvandakaita izvi ndosvika ndoti ndochiona ndinganyepa asi chokwadi chacho tiri kuti Eh, wanhu waya kuti achiona pane zvinenge zvatoitika asi kashoma kuti azoti abva ipapa adzoka achichiona futi ipapo saka tingati muchidimu nzvimbo iyoyi yatiri kutaura nezvayo iyi inopota ichimbooneka badza iyi inzvimbo inoyera ndochokwadi ichocho nzvimbo iyoyi inoyera Haisi nzvimbo yekuti dzino hazvi ende kana patakakurawo isisu ti nzvimbo idzodzo dzichikurukwa dzichifambiwa dzanga dzisiri dzekuti ukangosvika munzvimbo iyoyo unongotaura zvese zvisina maturo e, wanga uri munhu wekuti hayi vanhu vaizongoti havasi kunyatso kuona zviya zvekunzonzi munhu apepereka apepereka because inzvimbo dzaka nzvimbo dzinoera dzanga dzisiri dzekuti unongotaura zvese zvese. Eh, pakaoma. Saka tikaenda panzvimbo iyi chii chatinoona? Kungoona matombo chete neninga dzamuri kutaura ane tingati masvingo, maruins. Panzvimbo iri inokurukura nezvebadza haisi iri pane maruins aya. Unenge watobvawo kumaruins because akanga atofamba kubva munzvimbo iyoyo pakazoitikira nyaya yebadza iri parinokurukurwa netsoka because pamaruins ndevapo pamutoko ruins apo. Ya, nyaya yacho yakaoma, inoda kunyatso kunzwisisa chaizvo chaizvo. Pane patsanangurwa namambo kuti pakarira jongwe, uyo akabva aona ndatokurirwa makate nai. Pana ada kunzwisisa ndepekuti pachine mhuri here kana kuti vanozviti tisu ana makate vedzinza iroro remunhu aigarako neoreka asati aita sei? Ndineoreka nani zita racho ratisi? Namapapwe. Namapapwe vasati vasvikako vachiti vatora nzvimbo, kune here vedzinza iroro vachiripo? Ndingakunyeperai vaneshamba kuti mhuri yamakate yatinogona kukunongedzera kuti ndeiyi, nekuti pakaitika chiitiko ichi zvakaita kuti mhuri, zvakaita kuti makate nemhuri yake yange iri munomu idisappear kubva munzvimbo munomu, kuti isusu waira shumba tisare taamupi taamunomu. Mune vamwe varimo zvavo vanoti waira soko, vamwe vanenge vachizviti tine ukama namakate, asi hapana patinonyatsa kuvaiti aba kuti tivati ava ndiyo mhuri yamakate chai chai. Isisu takazosara munomu, takasara tiri waira shumba munzvimbo ipi inei. Kurira kwejongwe kunotaurwa kuya kwatinoti isisu makate ndopaakakundiwa because manzwa mambo wari kutaura panyaya yekuti pane mishonga iye aidya repfuta randa ndiri kutaura nezvaro riya riya kuti njapa akakwanisa kutora mushonga wakange pfuta riya riya raipa simba rakanyanyisa kuna makate riya riya. Paakanzwa jongwe riya richirira akabva atoziva kuti inini ndakundiwa. Nohoreka akanga adyawo chi anga akwanisa kuita access yekudyawo mushonga upi kudya pfuta riya riya. Saka makate haana kukwanisa kuzomira because akatoziva kuti hondo yaita sei, yauya, hondo yauya. Ndokutiza kwakaita makate munzvimbo mamutoko muno mubuja. Ngatichidzokerai kuvaera shumba. Vanoera shumba Nyamuziwa vanhu vamwe chete ka? Saka zvinoreva here kuti wese muera shumba akasvikira panapa ndokubva vazotanga kuchispreada vachienda uko neuko neuko? Tingati isisu mhuri yakawanda shuwa yakabva nemunomu, nekuti kana mukaenda kuna namagunje chaiko munowana kuno vamwe vanonzi vana dendera, ishumba nyamuziva iyoyo, wakabva nekuno, imhuri yanooreka. Even vatiri kutaura nezvavo nhasi ava, President Emmerson Mnangagwa, imhuri yedu, tiri waira shumba pamwe chetepo. Vanhu vakatobvawo kunoko vachienda kwavakugara pana Chirumanzu. Charumbira. Vana Charumbira. Masvingo. Masvingo. Vaira shumba vana Mutasa. Tiri mhuri imwe chete tese takabva kuMingare, Mozambique. Wamanzwa kuti takabva kuMozambique. Takabva kuMingare. Kusaidi kuno gomo rinonzi Zamu reNzou. Ndokwatakabva tese isusu vaira shumba tichizouya kuno kunyika nyoro ini. Muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe, ndinonzwa vazhinji vachitaura kuti e mamosken, mamosken. Saka vana shumba Nyamuziva, ziva kuti muri mamosken. Ichokwadi ka? Hatigoni kuzviramba nekuti isisu tese mungatarisa vanhamba zhinji inotenderedza boundary rebhodha retiri kuti Mozambique, vese vazhinji takabva Mozambique tichipinda kuzondogara muno. Eh, zvabva zvandifungisa e, patakaburitsa mavhidhiyo evaimbi vakasiyana siyana ndakanzwa vanhu vakutaura kuti ah, imi ko vanombonzi vacho muno muzimbabwe ndevapi nekuti ukatarisa vaimbi vanongonzi macheso akabva kumalawi john chibadura akabva kumozambiki tedias matsito akabva kumozambiki saka vacho vanonzi ndevemuzimbabwe ndevapi Ameno munokwanisa kutitsanangurawo here ipapo kuti vemuZimbabwe ndevapi? Eh, ipapo apa kana ndakutsanangura neipapo eh, isusu tese handichagoni kuzviti ndiri mumoskeni nekuti eh, ini ndakazvarirwa muno muzimbabwe watinotaura isisu kuti eh, mamoskeni kana tichida kutaura nezvazvo ndana eh, ndana noreka wana mukombwe because kuuya kwakamboita mukombwe nana maruwashina Wakatodzokera kuMozambique ubva wadzamira kupi ikoko nohore kana mapapwe ubva wadzoka kunoku saka e, isusu pataberekwa kuno saka tiri maZimbabwe hatigone tiri maMosque eh, muri kuinzwa kashumba iri kutaura zvakangwara saka eh, nhasi uno tikaenda kumozambique tinoonana nashumba nyamuziwa variko hongu tikaenda mozambique kumingare variko Ndo patingati pamudzi weshumba Nyamuziwa. Hongu ndipapo pamudzi pedu isisu pataka. Tingachida kuti uh, mupe mukana zvakare mambo tinzwe kuda pane zvavangade kuwedzera pane zvese zvatakurukura. Ndofunga zvese zvatakurukura zviri chokwadi. Isisu hatishandi bawamazambiki. Takazouya tano zita redu rinonzi Wabuja. Isisu tiri Wabuja munomu. Kana iye makate kudzinga iko takaita achibva asi abaitira badza padombo. Ndokunge akatiza achienda Mazambiki. Ngekuti chiri kutipa kuti akaenda Mazambiki tagara muno takazoona hondo yaGuvheya muPutukezi. Yauya kurwisana nesu kuno. Kurwisana nesu kuno zvaiuya feya feya. Mambo Mutoko iye tinozitana naye iyeyo ndiye akasvikirwa nohondo iyoyo achikumbirwa aitotuma munhu kuvheya kuti anomutuma anobadza anopfuma zvinhu zvingani zviviri zviviri kwakusvika nazvo pamberi pamambo mambo tatumwa nagovheya kwaisarura icho munoda badza kana pfumo mm -hmm. mambo mutoka akatambira zvese zviri zvingani zviviri akazvitakura akaenda nazvo kanohoreka kumudzimu wedu mukuru manje Sekuru zvabva zvayanana guvheya mbutikezi izvi kwaisarudzai zvomunoda hondo kana kurima zvino mudzimu wedu mukuru nohoreka akabva atora pfumo kubva akandiwa badza rake endai mumupe badza anorima uko arima hake kwake asi kana tabata pfumo ngauye tisakane shuwa guvheya akauya haana kurega akasvikira pagomo ndinoti kumamuti kunzvimbo komunin'ina wedu mbudzi uko nanasi ndipo pakatanga kumera munoti zviike izvi masau ndipo pakatanga kuita masau aya ano homwe dzomasau papi ndipo pakatanga kumera homwe dzomasau Wakaamba kuita hondo ipapo nohoreka achitungamira maputukezi takaadzinga wakatakura Guvheya ndiye anga ari mukuru wavo Guvheya aiva murungu ka wakaenda naye nokuku takazomuurayira dhasi kurupiri takamuuraya takavakunda tamuuraya Guvheya nanasi ipa akaiswa panomera matumadomati tudiki diki Guvheya tumapuno tuya tumapuno tuyotu kwakamira ngekuti aiva nomushongawo zvino akazopfuriswa nesu abuja tanga tinosimba rohondo takamukunda muputikezi saka ndinofunga kuti makati akaenda mumaputikezi koyakoka kuti endei mondibatsire kuno munhu akandiita sei akandidzingirisa kubva tawakunda kusvikira nanhasi takati wakunda maputikezi haana haana sei nesuba kana kutaura chimwe chinhu nesu nyika ine ibuja hongu mhm. Haisati hatisati kumaputukezi tinotomugano nawo kumberi mberi uko. Dai mukaziva kuti tinomugano nawo dai mukaziva uyu mambo yeyo yani Goronga. Ehongo. Goronga ndiye chaiye muputukezi muzambiki ano mambo ano Goronga anotonga ari kuno asi Magaso munin'ina wake atonga ripi kana watopinda namambo Goronga anoenda kumaputukezi kopinda munin'ina wake Magaso Magaso kana mukoma wake akupindwa mambo atouya futi komudini komugadza kureva kuti nyika ino ibuja anenge amubuja tomutonga ari kuno kubuja anenge ari kumazambiki endawo kumazambiki Eh, muri kuzvinzwa ndofunga muri kutondera eh, mazuva maviri adarika tichibuda eh, tina mambo goronga vachitaura ivo zvakare sekutaura kwatakaita paya kuti vaitaura kuti hongu tiri mudivi rezimbabwe Tiri mudivi reZimbabwe asi mhiri yamuri kuona yeMozambique tisu tinoitonga. Ndofunga ndizvo zvavaiedza kutitsanangurira, ndozvamakunzwa zvakare e, zvichitaurwa pano zuva ranhasi. E, ndo paya pataiti miganhu iyi yakaiswa nevarungu asi e, varungu vakawana nyika ino ine vene vayo. Ndo nhau iri kuedza kutsanangurwa panguva ino pari zvino. Mubvunzo wangu inini wakanangana nedivi rekwaNehoreka vemudzimu. Orit tisati tasvika pana Nehoreka. Mati imi muPutukezi akatumira pfumo nebadza. E, Nehoreka mudzimu ndobva wazviona kuti izvi kutaura kuti vada kuti tirime kana kuti tiite zvehondo navo. Saka dai kuri kunzi akatambira badza Zvaireva kuti muPutukezi aitouya kuzotonga ndizvo. Dai nyika ine ndino Mozambique. Ati ati dai akatikunda kana izvo akauya tamupa tatora bvumo rake. Dai akatikunda dai nyika ine ichinzi Mozambique. Zvino akatadza kukunda. Takamukunda. Mm. Muri kuinzwa nhau iyo. Ko ipo pa tinoona mazuva ano vamwe vachiti ndinosvikirwa nemudzimu waNehanda, vamwe vachiti ane mudzimu waChaminuka. Kune here ane mudzimu waNehoreka? Iwo pari zvino handifungi kuti pano mudzimu anohoreka. Ngokuti kana mudzimu anohoreka wauya isusu vabuja tese dai tiri kuzwa kuti mudzimu anohoreka wapi? Dai oh. wakutonga uchitiudzawo ngekuti mudzimu anohoreka kana dai hosha dziri kuitika dzi vaifanira kunge vazviziva kuti itii zvakati zvakati vana kuti muhwande hosha zvaimboitiwa kare nanohoreka kana taona chinoshupa muno mubuja taitenda kwanohoreka taona nhamo yakadai toita sei seku iye anoziva ikwaanoenda kobvunzawo otiendai moti zvakati pari zvino kuti tinatse kuona kuti kuno mudzimu anohoreka Ndohoreka asati auya ini kwaakaenda. Pamwe ari kuMalawi, pamwe aripi hatizivi. Ngekuti Ndohoreka anoenda kwese kwese. Mm. E, mashoko akaoma mashoko makukutu e, zvichireva kuti vamwe vanonge vachiti ndiri kusvikirwa naNehoreka inhema kaidzi Ini kana tichizviona ngekuti inini baba wangu ndivo vaenda kuombera anohoreka mamairiro anohoreka nezvainoitwa ano tinozviziva tikaona zvasiyana tobva tati hapana anohoreka nohoreka haafundiswe nomunhu kuti iti zvakati iti zvakati aiwa iye ndiye aitotaura kuti wanangu kana pano chiri kuuya chotisingazivi anodaidza kuti pano chakati chiri kuuya wanangu gadzirai makadai kwete kuzonyepa iye pachake kuti ah, pano zviri kutinetsa zvakadai haa haasi nohoreka panohoreka anovhukira ega achitaura ega pachake kana auya mm. Ah, muri kuzvinzwa mhuri yezimbabwe ee eh, Zvinoreva kuti pane chinzvimbo chisina kufiliwa apa. Pamwe zvinogona kuya kwandiri ka ndikatoita mudzimu mukuru. Ndobva ndadzoka kuno. Kuti aiwaka, ndauya kuzoita chi basa rangu e, ndichitonga ndiri kunzvimbo yangu. Aiwa, tinotenda nemashoko amatidzidzisa, nemashoko amaudza mhuri yeZimbabwe. E, ndidzo nhoroondo dzimwe dziri kungotsakatika mune ramangwana iro. Kwasara isusu tega pwere, tinenge tangotaura kuti ah, takabva kwaMutoko, takabva kwaMutoko. KwaMutoko kwacho papi haukuzive. E, iye zvinezvi tanzwa kwakabva dzinza revaera Shumba Nyamuziwa. Asika tiri kuti Shumba Nyamuziwa here? Ndanzwa muchitaura e, ko dzimwe shumba idzi dzakaita sana Shumba Murambwi, e, shumba e, dzakasiyana siyana, dzakawandisa shumba. E, mungatitsanangurira kuti zvakamira sei ipapo? Kuzochinja uchiti Shumba Murambwi, kuchinja hawo, asi anenge achizwa kwaakabva pane izvo, anenge akapara mhosva, ochinja kunge asiri shumba chaiyo kuti arege kuita mhosva. Zvaiitika, zvaiitika kare, kana vanga vadenha mhosva muguta, ukatiza muguta uchienda iko uri kuenda imo, uri kufamba namo, uchataura pamutupo chaiwo iwe wakabva nawo urudzi hwako, unenge wakutaurawo mumwe mutupo wokuti kana vanokuteera wasai kuzwa kuti aiwa, handiyeba uyu. Kana ari shumba, kuti handiri tembo, kuti aiwa, pano pakapinda nomunhu wotembo, hapana achakuteera, wakutoendako mberi, wakutoti ndaatembo, wotanda humwe urudzi, asi uri shumba chaiye. Saka unozochinja pamberi. Ndomuka pamakore anaya, vazhinji vakadzokera kumutupo wavo chaiwo waanga vatizwa novabereki vavo nonhau idzo vanenge vapara, asi vazoona kuti kwasununguka, hakuna achaurayiwa, vanhu vadzokera mumutupo yavo chaiyo. E, anenge ade kuti atange kunzwa nhau iyo ndisekuru Shumba Murambwi, vaya vakatora nhamba 2 e, pakubatsira vanhu veruzhinji. Mazvinzwa kaShumba kuti aiwa, dzokai kudzinza rekwenyu, musarambe muchitiza mhosva kusvika mhuri dzese dzichiteera dzichingotiza mhosva yemuchiziva yenyu kuti muri Shumba Nyamuziwa. Inini sasahwira, handiti mati ndiri sahwira? Pamwe makati ke. Handiti sahwira kaa tinopanana mazano? Inini mubvunzo wangu uri pakuti pamati mudzimu wedu Neoreka hausisipo, handiti zvichireva kuti mudzimu wakatisiya, wakatitiza here, o pane zvatakakanganisa zvatinofanira kugadzirisa kuti mudzimu udzoke? Hapana zvakakanganisika, but ngatoti midzimu yese yaibata muno, yaitongwa naNdohoreka, hapana mudzimu uri kuita sei. Tongoti wakaenda, ngekuti kana hauye uri mudzimu chaiwo, unenge munhu anobata, ngatiti tina vadzimai avo, ndipo panosvikira mudzimu wacho iwawo. Angapfa iwayo manje, pakasaya kuzouya noumwe mukadzi akabatwa newo, saka toti wakaenda, hamene kwakaenda, uchauya. Ehe, kwakawanda mudzimu muno, hapana uchitobasa kuti yakaenda. Handizvi kuti hamene kwakaitawo guta ravo iko, achazotumana kuti ngatidzokei. Tiri kuti isusu pananooreka paakabata, kana kuti panobata mudzimu, ngandingotore general kuti mudzimu paunobata, pawatanga kubata, ukabata pamunhukadzi, kana wakuzouya uchinzi wapa vane shamba, wakuuya wachiti wakubatwa nanooreka, isisu mhuri yanooreka tinova very suspicious. Takutanga kufunga kuti ah, mudzimu upi uyu? Sokutaura kuri kuita mambo kuti midzimu yekutenga iyaya, yekuromba iyaya, tinobva taziva kuti aiya mudzimu yekuromba iya, haasisiri nooreka, nekuti isisu tine sign yekuziva kunoitika mudzimu nooreka. Kana atanga abata pamukadzi uyu, toti mukadzi uyu, samanzwa mambo achitaura, mukadzi ava afa uyu. Kufa kunoitika pamunhu wese nguva kana yakwana. General afa, mudzimu uya uya simba rawo rokuuya ukauya, kana wakuuya futi uchibata, unotoenda kunobata futi pamukadzi, wouya futi nesystem yawo iye iyaiya. Isisu tese tinobva taziva kuti ndiye nooreka uyu. And vanenge varimo vachikuru, vanenge vari munzvimbo imomo, vane mibvunzo yavanogona kubvunza kana mudzimu uyo wakuuya. Toti wakuuya wechipiri ka, kana wekutanga uyo, kana uchida kubata kuti ndiye nooreka here, vanotobvunza mibvunzo inoita kuti wagutsikane kuti shuwa ndinooreka. Kana tabva vakuuya wechipiri. Panofanira kubvunzwa futi mibvunzo nokuona kuti ndiye Nooreka here because tikatatarisa pokutanga pamwe Nooreka akanga achiputa chikwepa. Nhasi kwabva kwazouya futi pane wechipiri Nooreka adzama pane uyu abva auya mumwe paabata futi Nooreka takuona isisi akufema bute akuputa bute haachapute pachikwepa paasvikirwa paya paya tinobva taziva kuti haa asi Nooreka boy uyu watova mumwe mudzimu pane munhu ahaya mudzimu uyu atengawo chii mudzimu eh, ndokumira kwakaita chii kwatiri kuti isisu system yekufamba kwomudzimu nomaziviro atinoita and ndichida kuwedzera pane ku pane mhuri iya yataurwa yamapapwe iya ndiri mutoko mutoko muno mutoko mwana wamapapwe asi tikati akuenda kudzinza iye mutoko atova muzukuru kuna kuna mapapwe nguva yasvika warungu wakasvikira mapapwe ndiye mutoko ndiye akanga aripo because wana mapapwe pabasina wakasvikira vanhu anonzi mutoko ndiye anga api ndosaka nyika ine yakabva yanzi yakunzi mutoko mutoko asi yakanga iri buja nokuti mutoko yeye mwana wabvure bvure ndiye azvahwa nani nanyamakwere nyamakwere ariye mwana wamapapwe mm. mabata nyaya yacho saka tiri kuti isisu Eh, nyika ino yangonzi mutoko mutoko asi nyika ino iyi eh, ibuja mutoko atozvahwa nabvure Eh, toda kuitira kuti eh, wabuja wazive kuti eh, sei vanhu vari kuti mutoko sei vari kuti mutoko Tatsanangurira ipapo kuti panyatso kujeka kuti mutoko mwana wabvure eh, anova mwana wanyamakwere nyamakwere ndiye azvahwa namapakwe nyamakwere nadawa Kwose ndakadyiwa kouya mbudzi. Ah, nyamakwere loji yatiri kugara inonzi chii? Nyamakwere. Ndiyo nyamakwere ndiye mumwe chete iye. Ndiye. Inzvimbo yavo. Ndiye nyamakwere wacho. Mwana wanyamakwere iyeyo ane malodges anonzi nyamakwere. Inzvimbo yawo iyoyo. Zvakare iye mutoko iye muri kuona mutoko center iyo eh, yakatowakwa munzvimbo ya yanyamakwere. Okay eh. Okay, ah, ndosaka zvichinzi kudzidza hakuperi. Tiri kudzidza. Aiwa, e, pa mubvunzo wangu wokugumisira ndiwo mumwe chete. Ndofunga eh, mabatiro amawita pamwe togona kunge tisina nyatsonzwisisana. Ndanga ndiri kuda kuedza kuti hongu tiri kutaura kuti hapana ane mudzimu wane horeka, ndizvo ka? Asi mubvunzo wangu wanga uri kuti vaera shumba vanosvikirwa nhasi uno hongu havasi kusvikirwa nemudzimu wane horeka, ndizvo? Asi tiri kuti isusu variko vanosvikirwa uyezve vasina kutenga mudzimu achitoti ari kusvikirwa, ndizvo here? Eh, ipapa rega tivapindire nzira. Isisu rudzi rwedu rwamapahwe hatibatiwe nomudzimu. Kana tikaona munhu atini nomudzimu anooneka, aiwa, hatibatiwe nomudzimu. Asi rudzi rwanohoreka vana vake vese vanomuka mundo vanobatiwa nomudzimu, kwete kwete shumba yese kuti inondobatiwa, asi vana vanohoreka ndivo vanobatiwa vanomuka mundo. Wana wese wamapahwe hakuna kana mumwe chete anobatiwa ndokuti ndakubatiwa ndakumuka mhondoro, hakuna. Wakatsidzira kuti haufi wakabata mudzimu. Mapahwe haufi wakabata mudzimu. Unotoka nyika ino uri mupenyu, inini ndinotoka ndakafa ngekuti mudzimu wanhu wakafa ka. Saka akandofa ari mwana wanohurika anomuka mundo anomuka mudzimu kwete wana wababa. Ndizo shumba dzinobatiwa nomudzimu dzichibatira panzvimbo iye anenge akapuwa nababa wavo kuti unogara apa, ndipo anotonga ari papi, anobata ari ipapo wana wanohurika. Mhuri yeZimbabwe, ndonhau yatanga tiinayo zuva ranhasi, asi semaonero kana kuti semanzwiro amuri kuita, nhau yedu haina kupera. Tichazoendera mberi ah, masvondo maviri matatu ari kutevera tichizonosvika kuMutoko Ruins ah, tichiona ka paigara makate. Tozoenda kwacho kunonzi ah, ndiko kunombooneka badza rakaenda rakarovererwa paruware eh, zvichida ka eh, sevanhu takambodhumana nenjuzu pachivhu apa tinogona kuriwana badza iroro eh, tikatorifirima tikakuratidzai veruzhinji ehe ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa but don't forget to subscribe to Drumas Media Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.